Ini kukura kwangu ndakakura mumhuri yaiva mhuri isinganamati. Asi zvakazoitika ndezvekudai. Ndakazoti ndava form 2. Amai vangu vakatanga kutemwa neumwe musoro. Musoro uyu waiti ukavatema amai vangu maiva nzwira tsitsi. Taiti kana vatanga kutemwa nemusoro, taitora dhuku, tobva taisa ma-ice blocks, tobva tavamonera kufesi kwavo nedhuku iri ndiko kuti vakwanise kubatwa nehope. Vaiti kana votemwa nemusoro, vaizvimba kumeso, vaizvimba makumbo, vaizvimba maoko. Nerimwe ramazuva amai vangu vakazongotemwa nemusoro vakati zii. By the time ambulance payakazosvika, amai vangu vainge vatotonhora zvekuti vanhu vakuru vaiva mumba umo vaitochema vachiti amai venyu akusisina. Ambulance yakasvika ikati haisengi munhu anenge afira mumba, motofonera mapurisa. Mapurisa akauya akasenga mutumbi waamai vangu. Asi hanzi pakazoitika chishamiso chekuti mutumbi waamai vangu uchisvika papari renyatwa, hanzi amai vangu vakatanga kupfakanyuka. Amai vangu hanzi vakazoiswa patreatment yemeningitis. Asi after about 2 weeks treatment iya yakatanga kusashanda. Takazoenda kune vamwe madzibaba vanogara muMbare, ndivo vakazobatsira amai vangu. Asi kubatsira kwavakaita amai vangu kwakamira sekudai. Hanzi tichisvika paSowe paya vakabva vati ini handikwanisi kukushandirai kana murume wenyu asipo. Takazodzokera kumba tikanotora baba vangu tikadzokera kuna madzibaba vaya. Madzibaba vaya vakabva vati kuna baba vangu reururai ndiko kuti mukadzi wenyu apone. Baba vangu hanzi vakambotanga vachiramba asi vakazotanga kutaura vakati ini ndine girlfriend yangu inogara kuHighfields. Muprofita uya akazoti baba, girlfriend yenyu iyi yakatora picture remukadzi wenyu ikaenda nayo kun'anga. Picture iri rakabva ragadzirwa zvekuti mukadzi wenyu uyu afe kuitira kuti muzosara muchigara negirlfriend yenyu iyoyo. Baba vangu vakazokumbira ruregerero. Muprofita uya akataura kuti baba, kuti mhuri yenyu ipone hunge imi nemukadzi wenyu matopfeka gemens. Baba vangu vakazonotenga micheka vakasonesera munhu wose magemens including amai vangu. Vabereki vangu vakazotanga kuva vanhu vari serious nechinamato zvekuti each and every Friday kukangonzi kune choto vaimeka sure kuti everyone aenda kuchoto. Ndava form 3 paSowe ramadzibaba riya ndainge ndava munhu anozivikanwa kuti mwana uyu akavamba mavhesi etsitsi shuwa vanhu vanobatsirika. Saka ndakatanga kuva munhu anoita kunge competition kuna madzibaba ava nekuti chainge choitika ndechekuti from Monday to Thursday pamba pedu painge pava kugara pakazara vanhu vachida kubatsirwa. Uyezve tainge tava kutokwanisa kurarama nezvimari zvaisiwa nevanhu vanenge vabatsirika. Izvi zvakakonzera kuti madzibaba ava vazotidzinga paSowe ravo nekuti vakazoti ini ndiri munhu ane zvinhu zviri paari zvinofanira kutanga zvabviswa nekuti ndiri kutadzisa mweya kuburuka paSowe ravo. Takazochinja Sowe tikaenda pane rimwe Sowe pandakazosangana neumwe murume akazopedzisira ava tsano vangu. Ndakazonyora form 4 yangu muna 2004. Iniwo kuchikoro ndaivawo munhu anga asiri very intelligent. Saka ndakabuda hangu nesubject 1 yewoodwork. The rest ndakangobuda nemaU. So ndakazongotanga kutenderera mumaindustries ekunana Willowville ndichingotsvakawo basa ndichingoponawo netuma piece jobs. Nerimwe ramazuva tsano vangu vakazoti tsano ndinoda kukudzidzisai basa remaoko kuitira kuti mukwanise kuzoriritira mhuri yenyu. Tsano vangu vanoita basa rekukanda migomo nemadhishi emazen'e. Iniwo semunhu akapiwawo chipo chake naMwari chekuti ndikadzidziswa basa
handitori nguva ndisati ndaribata. After 3 months ndainge ndava kutogona kukomerera migomo nemadhishi. Saka taifamba kunana Chitungwiza, tofamba Mbare, tofamba kunana Highfields nekunana Glenora tichitengesa migomo yedu nemadhishi edu. Nerimwe ramazuva Tsano vangu vakazondifonera vakati, Tsano svikai kumba. Ini ndakaita sekudaro. Ndichisvika kumba kwavo vakanditi, Tsano mune zvivindi here? Sezvo tainge tiri vanhu vaigara vachingotaura nhau dzekuzoenda kuSouth Africa, ndakangofungidzira kuti Tsano vangu vari kundibvunza kuti ndine zvivindi here zvekuti tikwanise kuzoenda kuSouth Africa. Ini ndakangoti Tsano zvivindi ndinazvo. Vakati, Tsano nhau iri panapa tinokwanisa kuita mari, tinokwanisa kutova vanhu vekuti tinoita mbiri muno muZimbabwe tikaita zvandakaudzwa. Ndakati, ndiudzei Tsano. Vakandiudza kuti pandaiva ndiri kuGokwe tiri kuchechi ndakasangana neumwe murume uyu akati iye ndiitsika mutanda. Murume uyu hanzi akavaudza akati aikwanisa kuzovabika zvekuti vaikwanisa kuzoita mbiri yekuti vaikwanisa kuzotokwira kana ndege vachienda kunana America kunobatsira vanhu. Ini ndakabva ndafadzwa nemashoko awa ndikati, Tsano handei zvanhasi chaizvo. Tsano vakabva vanditi murume uyu akati iye anoda 400 US kuti akwanise kubika munhu. Saka takazoshanda tikatsvaga mari iya tikajoinidza tikakwira tikaenda kuGokwe. Takazosvika pamba pemurume uyu uri usiku. Pamba apa paityisa, painge pakaita padenhere, pane mazimiti zvekuti panga pasina kana chiedza chaipinda paruvanze pemurume uyu. Murume uya akatitambira. Tichingonopinda mumba, panze paichema zvinhu zvekuti handizivi kuti ndingazvirondedzera sei. Saundi yacho yaita kunge imbwa iri kuchema, kunge imbwa, machemero anoita imbwa kana ikarumwa nedzimwe imbwa ichichema nekurwadziwa, ndiyo saundi yaibuda. Dzimwe nguva aita kunge mazizi, dzimwe nguva paita kunge pari kuchema mapere. Tsikamutanda uya akangoseka ake akati, musatya vana vangu, ndiro simba rangu iroro. Tsikamutanda uya akazotibvunza akati, are you sure kuti mava ne3 days musati mambosangana nevanhukadzi? Takabva tangoti nekuti ndizvo zvandainge ndaudzwawo naTsano vangu kuti musasangana nemudzimai wenyu Tsano, kwatiri kuenda uku kunodiwa wakachena kuti ukwanise kupinda mudare. Murume uyu akazotipinza mudare rake, akatiita zvaakatiita, akatitemerera nyora dzake. After that takazotorwa naassistant wake tikaendeswa mune kamwe kamba kainge kakangovakwa nemapango, kakangopfurirwa nehuswa asi kasina dhoo, paingova pane mucheka weblack. Takapinda mumba muya manga musina kana floor, musina kana gumbezi. Takabva tanzi naassistant uya zvikanzi muno mukazopinda umwe munhu musatarira chiso chemunhu uyu, kunyange akaita zvaanenge achiita pauri usamutarira kumeso kwake, chingotarira kurutivi rwako. Murume uya akazobvisa mucheka weblack wainge wakavhara pamusuwo akabva aenda. Nguva yacho yaiva nguva yekuti kwaitonhora zvisingaiti, apa tisina kupfeka, tisina kana machira. Tsano vaingondishingisa vachinditi, Tsano motoshinga, Tsano motoshinga, kufa kwemurume hunge watobudaura. Ndofunga kunze kwava kunoedza, panze pakatanga kuita mutinhimira. Paita unge pari kufamba nzou, nekuti kamba aka kakatanga kuvibrata nemafootsteps echinhu chaifamba panze. Chinhu ichi chakanosvika pastage yekuti chakanopinda mumba. Chichinopinda mumba kudai chakabva chanonanga pandiri. Ndakanzwa kunge ndagadzwa zidombo pachipfuva changu. Ndakazama kuda kutarira chinhu chiya. Muviri wacho wainge wakazara nemamvere, chakazara neminzwa, asi chaiva nechimiro
chekurakidza kuti chaiva munhu asi chakazara neminzwa. Minzwa iyi yaindibaya muviri wangu wose. Chinhu ichi chakazoita kunge chapinda muhana mangu. Ndakachema zvisingaiti nekurwadziwa ndikabva ndangokolapsa. Ndakazovhunduka makuseni ndichidirwa mvura inotonhora, ndikanzwa tsikamutanda vaya vachiti kwaedza, handei ndinopedzisa mhiko dzenyu. Takaenda natsikamutanda vaya musango, tikaenda pane umwe muti. Taenda pamuti uya, tsikamutanda vaya vakabva vaburitsa bakatwa. Vaburitsa bakatwa vakarirovera muvhu, vakadzura bakatwa riya, vakati tionei maoko enyu. Vakabva vaticheka maoko edu nebakatwa riya. Vakabva vatora imwe hari vakati isai maoko enyu umu. Saka ropa redu raidonhera muhari muya. Asi chakandinetsa ndechekuti ropa rangu richidonhera muhari muya raichinja, ropa rangu richibva raita hutsi. Vakabva vatitambidza hari iya, vakati hari iyi pamuchadzokera kumachechi enyu ndiyo hari yamunenge muchiti minamato yamunozopa vanhu inovata muhari iyoyi. Takazodzokera kuHarare, ndikatanga kuita karawa yangu. Sowe rangu raiva kuna mukuvisi, pakatanga kuzara zvisingaiti kumasaidhi ekuWaterfalls. Paizara zvisingaiti, vanhu vachibatsirika. Iniwo semunhu wenyama, pakazotanga kuuyawo madzimai echidiki vanenge vachinetseka nembereko. Dzimweniwo dzenguva ndaizovawo munhu aizopedzisira abatwa neruchiva, nekuti nerimwe ramazuva pakazouya umwe mudzimai wechidiki achichema achiti mumba make atambudzika nekushaya mbereko. Mukadzi uyu aive akanaka zvisingaiti, chimiro chake chainwisa mvura. Ndakazosvika pakumuitira munamato wekuti mudzimai uyu andide. Mwanasikana uyu akazosvika pakundida zvekuti akabva atosiya murume, ndikatanga kudanana naye. Mukadzi uyu akazosvika pakubatira pamuviri, tikadanana zvisingaiti. Pari zvino mukadzi uyu akazoendake kuSouth Africa, ndiko kwaanoshandira. Ndatanga kuita zvechifambi kudai, ndakatanga kunzwa munyama dzangu kuti chipo changu cheuprofita chiri kuita chichipera. Ndakazotaura neimwe n'anga inoita zvekutengesa mishonga, especially mishonga yevanhurume yekusimbisa misana paMbare Musika. Ndikaiudza kuti ini ndiri madzibaba, hapana chandinotya. Ndiri kukumbirawo kuziva kuti sei ndiri kupera simba. Handichakwanisi kuona matambudziko evanhu, even sowe rangu riri kuita richidzikira. Kuti ndichidzokera kugokwe kuya, ndaitya kuti ndikadzokera natsano vangu ndichanovhenekwa ndoonekwa kuti ndakaita chipfambi, ende tsano vangu ndaitya kuti vaizorwadziwa kuti ndizvo zvandiri kuitira hanzvadzi yavo. Saka ndakati regai ndimbofamba ndiri ndega kuitira kuti ndione kuti chii chiri kuita kuti masimba angu apere. N'anga iya yakandiudza kuti haisi problem, kana ndichikwanisa kureiza mari yekuti ndiende nayo kuMalawi yaikwanisa kunondigadzirisira zvinhu zvangu. N'anga iya ndakazotsvaka mari, nekuti mari kwandiri yanga isisiri problem. Vanhu vaiuya nemaproblems avo ndichivasolvera. Ndakazoenda nen'anga iya kuMalawi. Ndichisvika kuMalawi ndiko kwandakazonosvika ndikanoromba. Ndakanopiwa imwe tsvimbo. Tsvimbo iyi ndikanzi ndiyo tsvimbo yandinofanira kufamba nayo. Kana ndichifamba nayo tsvimbo iyi, ndiyo inenge ichindirakidza pamba pekuti ndikapanongedzera ndinosvikapo ndikanobatsira vanhu vepo
asi kubatsira kwandii ndichiita vanhu ndini ndinenge ndakonzeresa matambudziko pamba ipapo. Saka ndinenge ndichitoziva kuti dambudziko racho rinosolveka sei. Ndakazodzoka kuZimbabwe ndikazosangana nevamwe vakomana muMbare vaiitawo zvekubatsira vanhu, asi vakomana ava vaibatsira vanhu zvechitsotsi. Ndakasvika pasove ravo ndikavaudza ndikati, varume imimi munoprofita zvenhema, hapana chamunoziva, asi ndinokwanisa kukubatsirai. Ndiri kutsvaka vadzidzi vekuti ndingafamba navo ndinokwanisa kuzokudzidzisaiwo basa. Varume vaya vakabva vabvuma. Saka zvatainge toita, taiti tikasvika mulocation toti tasvika maybe muGlenora, taifamba usiku tiri vatatu, then tikaona kuti pamba apa panoratidza kuti pamba pane vanhu vane tumari, kana kuti tikaona kuti pakapakwa zvimota kana kuti pakapakwa zvimakombi, taisvika pamba ipapo tomira pagedhi tobva tanongedzera tsvimbo yedu. Tsvimbo iyi ndaiita zvekuiudza kuti pamba apa ndiri kuda kuti pamuke ngozi, pamba apa ndiri kuda kuti paite chakati, nekuti chamunofanira kuziva ndechekuti hakuna dzinza risina ngozi. Dzinza roga roga kuna sekuru kana kuti tateguru vakatouraya munhu. Saka ini ndaibva ndadana munhu uya akambourawa kumakore ekudharadhara, ndobva ndameka shuwa kuti munhu iyeye amuka, kana kuti ndoti pamba apa ngapamuke zvipoko, kana kuti pamba apa ngapave neurwere hwekenza, kana kuti pamba apa ngapashayike mbereko. Saka vanhu vaya vaizotambura zvekuti ende tichibva ipapo ndinenge ndatonokora ivhu. Pamba ipapo ndaibva ndanokora ivhu, kana ndanokora ivhu ndoenda naro ndonokanda ivhu riya muhari iya yandainge ndakapiwa nadzikamutanda uya. Saka ndikagara ndanokora ivhu pamba pako, unopedzisira wasvika chete pasowe rangu, nekuti zvinhu zviya zvezvitokudana. Unokwanisa kufamba mumachechi, unokwanisa kufamba mumadoctors, unokwanisa kufamba mudzin'anga, asi kwose kwaunenge uchifamba vanhu vanenge vachingokudza kuti dambudziko rako ratopera, asi dambudziko rako harife rakapera kusvika wasvika pamudzi wacho, ende mudzi wacho ndini. Saka ndaiti kana ndakudana saizvozvo, uchingosvika ndiye ndichitoziva kuti dambudziko rako rakamira sekudai. Kana iri nhau yengozi, kana ndakanongedzera kuti pamba penyu pamuke ngozi iya yandinobva ndatotaura nayo ndaiisunga nemasimba etsvimbo yangu, then kana ndaisunga ndobva ndaita kunge ndakubatsira dambudziko. Asi ngozi iyi inongoramba iripo, asi ndinongoisunga zvekuti haikwanisi kungoramba ichikupai matambudziko, ndobva ndatokuchajai. Ende ini ndanga ndisingabatsiri munhu kana usati wandibhadhara, nekuti ndiye ndichitoziva kuti une motikari, une makombi, une mari, unoshanda muhurumende, kana kuti uri dhokta, uri nesi. Saka ndinenge ndichitoziva kuti mari unayo. Saka ndaitotaura kuti mari pamberi kana muchida kubatsirwa. Ukamboita unge wadzokera kumba kuti unofunga, ndainyatsotomeka shuwa kuti uchisvika mumba unyatsoona kuti situation yako haina kumira zvakanaka. Kana uri urwere, ndaimeka shuwa kuti by the time yaunodzokera kumusha, kana ari mwana wako anenge achirwara, unosvika mwana wako ava pacritical stage yekuti wega unodzoka uchiti madzibaba ndibatsirei. Pari panhau dzekenza zvakare ndo zvandaiita, ndaitora ivhu rekumakuva ndouya pamba pako ndofuridza ivhu riya ndobva ndanongedzera tsvimbo yangu. Ivhu iri ndinenge ndatomutsa munhu wepaguva randakatora ivhu. Munhu uya
ndiye anotanga kukudya kenza iya. By the time yaunozouya kusowe rangu, ndaikwanisa kuzotaurirana nemunhu uya. Ndine nzira dzangu dzandaikwanisa kutaura naye kuitira kuti akwanise kudzokera kuvakafa, akwanise kuzorora after apedza basa rake. Mumaruzevha zvataiita, taiti tikasvika pamusha tikaona kuti pamusha apa pane zvipfuwo zvakawandisa. Zvakare taitora ivhu repo tofuriridzira. Then ndaiva nenyoka yemhando yekobra. Mukanyanyozvitarisisa, vanhu vazhinji vanonzi vanobata zvinhu, pane mhuka kana kuti mhando dzenyoka dzavanokwanisa kungobata. Kazhinji kacho vanongobata mhando yenyoka inonzi kobra, nekuti kobra ndiyo yega nyoka inokwanisa kuitiswa nayo mashiripiti. Dzimwe dzinoramba, haukwanisi kuita shiripiti neshato. Kana mune muprofita anonzi anobata zvinhu akambobata shato, mundiudze. Asi vazhinji vacho vanobata kobra. Kobra iyi itsvimbo yangu. Tsvimbo yangu inoshanduka kuita nyoka. Saka kana ndasvika pamusha ndikatora ivhu repo ndikafuriridzira kuti patange kuitika matambudziko, pandinozosvika pamusha paya ndinovaudza kuti pano pane urombwa, pano madzitateguru enyu aiva nezvikwambo, chikwambo ichi chakapanduka yava nyoka. Tsvimbo yangu ndinobva ndaiudza kuti shanduka, enda pakati, enda murumu yakati. Tsvimbo yangu iya inobva yashanduka yoenda yonopinda kana musaga iri nyoka. Inini ndinobva ndati kuvanhu vaya, tarirai kuti pane chandakabata here, tarirai kuti handina here nyoka yandakazvimonerera nayo, ndotozvibvisa hembe dzangu, vanhu voona kuti zvishuwa madzibaba havana kana chavanacho. Kana mini brief ndinenge ndisitorina, ndinenge ndakangopfeka gemenzi rangu kuti vanhu vanyasoona kuti zvishuwa ndiri munhu wechokwadi. Ini ndinobva ndangononanga mune tsvimbo yangu, nekuti tsvimbo yayo inenge ichitondiudza kuti ndapinda mubhaketi rakati, ndapinda pakati. Ndinobva ndangomhanya paya, ndobva ndati ndipei hupfu, ndipei chakati, ndobva ndatonomwaya panhu paya, ndobva ndatobata musoro wetsvimbo yangu. Asi kwamuri mune muchiona unge muri kuona nyoka. Handisi kuti zvikwambo hakuna, handisi kuti nyoka dzemishonga hakuna, asi ini yangu nyoka ndeyangu yandakanotora kubva kuMalawi. Iwo ndiyo confession yangu. Zvinhu zvandichiri kuita nanhasi ndizvo zvinoraramisa mhuri yangu.